for tuning into Zim News Beat TV with Robert Tapfumani. It's nice to be here. Katimba kanimiro kadaiso matengera kakura so okana chiburuka katakwane mbepo saka kafa so tindike azimazino saka right tikatarisa walaganiya so shadra mcha ngona ngona kuchoka tsipana kunanga vamwe vacho mabhomaenda kunogara kure kure nzvimbo iripo makatakura mabhenji enyu makaisa munoona na sekuru atimavinga sekuru here iye makapfeka magirazi muruku kana makahwanda kuasekuru munoonana navo here kuimba kwese kwataita sei sekuru vasina kuuya havauye muchigara tatamba goko yapindira yakatamba ivhai kukona hei yaimuvazukuru imakahwanda sekuruvaone right chinzwa zukuru wangu tese tauya izuva remugovera andizvo hongu tatekuru izuva ratinokanganwa nhamo nematambudziko rekunga ukasiya kumba kune half bucket yeufu ukabva kuno wanyatsoita zvakanaka unarazara zvokuti unongotosona saga nemutsipa ucha kutovhavha nekupuru nekuti unenge wakomborerwa andizvo vamwe ane urwere asina kupinda kuseri uku anenge atopora kungopinda pagedha amene zvapakaitawo paya paya andizvo hongu tatekuru saka ndoshira kana tichiuya tifana kuya nemwoyo unoda uye tiri pamwe chete kana uri mhuri wadedzowa nevana kunzi tatekuru wakudaidzawo ko kana iwo usina katurikwa unorambei zvinoti nyanga chogaiye kunoko kondiriyazotsvake ndindikuwara here anodza manyoka asi anogara kumusuwo kozindinga ndogara kumusuwo indisinadza manyoka undinyere pauchajamba vanhu vese auzini mamera uchenda wazvibude tione kuti umurara umi kumusiwo andizvo saka ndo zvaitika imi manzwa wokurwara kwataiwasega titsvaga unobatsirwa waedza kunwa painizo waedza kunwa chii but pane pari kusarira andizvo ndo panopedzwa nesu pazitateguru hazvinei kuti wanda tateguru netateguru nenge asi chati kutsvaga kuti ubatsirwe usunungurwa andiro vaona nhasi takumbirira tese mudzimu yedu umwe neumwe achikumbirirewo kwake hakuna kusina chidavo hakuna kusina dzimu vaisa zvanza vaisa maoko machemberi handizvo mukapururudza mukaita aiwa ndadachemera isu vana vapwere vana vanhu vatema tachemera sunungu handiro saka toda kuti tizadziswe handizvo navapwere mazadzisiro acho kunzwa nekuita ndati chiko kunzwa nekuita ukarega kuzviita kunzwa nekuita
mangwana utemwa nematemwa nemhuri handizo ndoti unenge uchiramba uzonzakadai aiwa ndakasenda kati ndakapiwa mushonga ndakapiwa tsvimbo kunzi ndigara naye musango ngandijiwe neshumba kana nechii akomana yaiyerei yaimirirei mishonga yezveyeraera ngatisiyei dati chii angadairera ukaona chipiwa mushonga nemhiko kuti aiwa enda kukanda pachivanze utatuke womira wopfekenura wofuramira wosumudza wozodai aiaiaiai usatambire endaura paguva rausingazive uumburuke usina kupfeka uchii chauri kuumburuka saka mushonga ukaumburuka ndotoite atendavhura dho usina kupfeka nematako ugume dhoko ukabaya nesvipikiki anyway munopinda dzakawanda mirau yamunopiwa asi mushonga endaura namai vako mushonga endaura nenzvadzi yako zvini chiitirwei makaidonedza andizvo atifanira kupiwa zvinhu zvinoyera ina izvozvozvo zvarimugore soka richizviramba makunakuna hatiadi ukachipiwa mushonga endaura nanzvadzi yako ndiye azonaka kudarika uyu hanzvadzi ndianaka kudarika mukadzi kudarika muto wako urana nemwana pakati pemunda kubata uchitsindira utochemera ukuitei chimbondiudzai parora nemwana pakati panochibhebhi anoidichi asi kana muti wangu achimati bhebhi dhiyadhiya kotomuti une mwana pakati pemunda unongoti dhiya bhebhi unongoti chi ko mwana unongoti baba unongoti dhedhi atomboti dhedhi kuti dhedhi pavo baba unongoti lavi unongoti chi akovana azviite kotombo ndiwaamai pacharara nemwana divisa kuti uite mari kumwana wako unobatsira uchiti chii zvobuda munoona kana tiri kumaths takambodzidza izvi ndeyatinoti itikanti tikati 1 into 3 kana kuti 2 into 3 takuti itikanti 2 into 3 itikanti hazvipinde bose pane karemenda aka karemenda mwana chini chine karemenda achiite mulife kadhati ukageza unozvipodotesa pagirasi upedzera tusewo zvine besa chichimurumu daidai kana iso ana baba todai so topfekawo mushemushe tosokatai that is nice apana remenda andizvo zvinokwana paine karemenda paipa paita sei paipa tobadati munosangaite amusida kuita ita zati zvakaipa tazvazviramba andizvo kana ungadzi wangabude utaiwa mumavhidho chibuda ati mari vanogomunzisa kuti azvinokurombesa aiye yabva kumariyo handite zvozvo handite zvipi izvozvo chandogona kuita kugadzirira dare usunungurwe mari yobuda isina ropa mari yobuda isina zvipomero handizvo shanda handizvo vamwandasatekutasvo vanongomukachirari pa700 mwana ndikupuraza ba ndakati ma 30 hectares dzefocha zoti ndokumunda unorimo ndangora ndakataswa nevichete mazwese andaireka ndikanoka ndikuna apa kuenda kumunda zvake pakurira munhu pona kana chimwe chaunofanira kunge uchiita last week ndikubhora kuMozambique madiamento kwamene munokuza kubhodha kumene kumiri kumakuwa andizvo pamusoro sekuru ndosaka kapfupa aripo munira wakapfupa akaimba kuti shanda zvakanyanya uchifanira asi don't mix sasanganisi shanda fara asi mix yemushonga kutohana sekuri don't mix andizvozvona ende zvandoda kuti kuimbiseika inini handina chandotuka kuti chivanhu chakanaka kana kuti chipostori chakaipa so iwewe ikanyanya kuitirwa basa ndofanira kutenda chinhu chakuitirwa panguva ipi kana wakatora mushonga sekuru tasvo usazogadzika musherufu unotora matombo ekwamadzibaba vanhengi uko waisapo uda kukombeya kugara manje kutanga kuona tv kuti tasvo namadzibaba tasvo namadzibaba tasvo namadzibaba unochiona ukati tasvo madzibaba kuti uzvisanganisa chinombuda chii hapana vaimukira kuchikoro sevamwe asi chabuda hapana handizvo
nasi unomhanya unoza zvamunoenda mimi ndakudzeva zvokuda kutsurai akutsurai nasi unomukira kuseni ogeza woenda kwasekuru nhengo wopiwa mushonga ikoko wobva kuenda kuti kwasekuru nhengo wopiwa mushonga ikoko wakunodzokera kumba unopiwa minamato ikoko fungako zvezvechikazvisakana zvichashanda here ashande ko kamwe mukoti patashopiwa unogara pamba unoshandisa zvaudziwa kana udzoka kuti viodzoka kana waenda kwamadzibaba wako unopiwa nhombo dzako unoshandisa handizvo but chimboona mari anonge chiwaista pesa wakwira taxi pamwe wayakomba wadaiwo usve unobva nsambo wabhadhara wodaiwo yakutaxi futi udaiso uzova tsambo udzomba hausina mari kutenga mavheji vana vanoje ese apera marift nekuda kombeya muda kundibatsira ndibatsire to aiyo ipa mapasanganisa sendati mapasanganisa ndati mukapiwa mukana zvashanda kana zvisina unoona munhu anoshanda chano ufana kudzoka kureview kucheck up kuyangana kana madhokota edu chaipa dhokota edu ukapiwa course vanokupa time kuti ukapedza course ufana kudzoka kucheck up handizvo zvine usana kudzoka kucheck up wakaenda kumwe zvinobuda murwere mutomuwedzera murwere wewe ndo zvavari tokutsiura izvo kuti zvipe nguva ana sekuru havaite minana kana watanga kubata mushonga chimbozvipa nguva kana kwadhokta wanipendikira handinonzi kana 10 days uchinwa asi mukangoti 3 days tosangana nemi kwakanengo 2 days kwatas 4 days kwashupa tokuziyaya ndo zvavari kutsiura izvozvo kuti kana wauya ndovadzoka futi sekuru zvaramba toida sei ndovapa kuti mushonga ndibvaenda ndovadzoka nawo vaya nawo vanenge vakambotidza pano vakatiza vakaita sei vakatombotiza panapo vabati vatiza dzandika ndovazodzoka futi zvekare ndovazorapa ndovazodzoka manzero aro etatu sekuru ndovatoya nawo vabati ndivava isu sekuru atwa right apa arizo nhasi vatiigire ipapa kanti vavazodini handizvo ngona mabhegi angofuta-futa saka zati mune it's obvious kana ukagona basa asi wakustrasira star keep it up good kana keep it up basa ringe rakaitwa havasi vega kune wangamboere vane zvakavaitira miremoni uyo mupostori kana kutaura asumuka mupostori kwamwasha africa ukwamwasha kupi masvingo pachitando pachaka ndinoda kutenda sekuru vakandiyananisa nevana vangu vakati mwana asvika pano vakati ndaunouya kwemakore mangani aka makore mashanu musingataure tisingaurizvani saka ndakafara zvikuru nokuti iye zvino ndina vana vangu mwanurunembiridzo mira uchiwakamira uona ndo zvinoitwa pano natasvi izvi masviko nhasi vanacho ndo vari pari vakagaravisa vakatogaravisa mubvuri kwacho singava nemone chinyamwerera toni uona izvi ndinozviitira imi munozviitira ndi sekutanga kugadzira vanhu vanotenga vanhu chiva ndingatengesa vanhu mhuri dzavo ndovakwanisa kuvatenga maracho neiwana dzanga dziri nyaya dzemusha kana paine chapiringana shuwa vana vaifamba vachibata tiri kuzudza baba zvakadai vakazouya mudare ratasvi kataiwa vaneuya tikatiangavezvichiwa vaneuya handizvo here vana vakatomboramba hati murukuza handikashira akangobatiwa nourimboka kamhara vakabatiwa vakambopurupura so vakabva tipuruputu bvadzonyiwa bvadzonyiwa vabatiwa vatakudai kutatsa chimiso hakuna kwacherese kwachaenda handiro apa nakuita nepamuswa vana vasemi right so mukaona izvozvi so ndikasara munoka vakatotatura zvinhu zvavada kusunungurwa zvavaita nekusaziva damukudza imwe history ndakamboshanda kunonzi kuchiko sendabesi
wemukuru wezioni ndidze murumeyoka akanamata 45 years fumudza kuti pandakamushandira omwe nanga ine makore mangani yanga ni 45 years makore acho amene payana kumashure apo akanamata but aitadza kureurira kuchechi kuti inini ndine chandakabata chakaipa pandazopinda mudunhu iroro pandakabata murume anzespiriri akabuda spikiri pano pamusoro okumarawiso akabuda spikiri akaana achozokanzipo bosi iye aita sime kuti pakayang'anga airika ng'anga ichifa muground atichisvika nispikiri akasumuka so kusumuka so ndo vanditadzirira saka uya paakaona vanhu vakati nyanga yapa akasumuka ega mubhuku masabhuku atkins mugoneke akasumuka ega mudaya ansekuru ini ndakanamata but so far ndiri mukuru wezioni so one ndakutanga kupupura kuti ndakarara nembwa ikabereka vana vana 3 vangasina makusha ndikarara nemwana wangu musikana first born akabereka mwana ainzi Jeffrey mwana uyu akakura kusvika saizipi ndiona makore mangani 23 kuma 25 mwana yeye angani makore ma 25 angasingazivi baba wake ndikamuti iwe unoziva kuti watasekura pava ndo baba wako mwana akachema dziwa so kuyera so mwana wemusikanayo anganyepera umwe mupurisa unzivo ava ndo baba wako avo but baba akazopupura kuti shuwa iwe mwanangu ndati ndiregerere nesikireti iye yataita bhozi pakarana yakatora banga ndvabairira pasaiti ukangotaura chete ndikubaya weraona nyaya inenge abuda kumaherod kana masipupu echimento mapepa akambuda akati kare tindakaita nyaya saka zvafanana babavo mupostori kamo akanamata but pesa pashaya munhu anomugona kuti areurure munyepa herewo akashaya munhu anomugona kuti areurure ngaisa kuti abva kubocha kubhoera kana maranga ndakatora imwe tsvimba naye akareba kuti dai imwe mupostori akatadza kushuva kuti sekuru izvitakurei handizvo saka sori vazukuru wako so dati musunungure munyasha handizvona izvi vana vabwana vaitirwa basa uchiwirirana handizvo ndivati baba achidzokera kupi kumasvingo muvatengera sutu vafana vaenda nesutu vakaenda kuseri kogereka kuseruko achitomufamba ndogere katfambe baba njarangwa plum chingamidzai baba ade munogera kuseruko ene munochenesa dai munochenesa muzukuru iwe mwana wacho mukomana mumwe chete perekedza baba one baba uchichenesa ndikati 7 Anderson varo zvinopera pano 7 Anderson zvinopera pano 7 Anderson zvinopera pano kana nendevu munoona zvinoita apa ndangoti mungoona vanhu vanenge vashuya vabva kutora zvinhu zvavo vanoda kuchena zviri pachena vakatomboenda kwete kuti mungangoti mvura yabodzi motosvika iwa munoshonga mwana aja matebhurisoni 3 asi haasvi kuchinja watora musonga makutukudza matayako maridza mtsvinyo mama yafuti manzi aiwa manzi kuti aiwa anenge akazodai nenge vakadai vaya vakapa kutenda pazvinhu zvavaipiwa vakazviti ngerega ndizvigamuchire pano pane vanhu vakasungwa bvunzai vanhu vanotaura pano pane vanhu vakasungwa chipinda pageta achisungai andizvo kai munhu asvadoti sokuti kombo sokuti namuna kumadziro so dai vaka musiye ndo chipedzesere kamba sangana nanosano andizvo kwazi vakananza aiwa ndichakanaka ini mabvawo ponyi kwepwedzi kwawani kwepwedzi aiwa fesi ndakamboiona makamboya pano kai tinyepwechinzi Robert wakambomonaka atori mwana wangu ipapa ana marebhasi achatonditi mukomanda una marebha
yakaona atoya ndotanga kutoti irime kana mwakaona fungana mukadzoka bheki kutasa mapicha mazida akambotora anga akaonda akasirima asina zvasvika izvi akonatoona aitojabha ngoma naitokutochirika kudai kupora handizvo wakaya munani zvi no December tamunani tamuna July handi muri kunzwa vave kuti zvinenge zvisingaiti December July 8 months munhu achirapwa chete asi imimi kungobva pano vamwe totonyara mukatoona hati patanga kutoti tasangana touziyai kune mahure en'anga dzekuti auku mahure en'anga vasangatsa mishonga vakangara handandikotasu hazvina kuzoita mukoma Robert pane rekwa mukandipe kumwe kunoita koindikadato ng'anga idzing'anga because kana ndichiziva kuti kune ng'anga inogona kukunda imwe ng'anga saka neniwo nditorichi but handizvizivo havana patience vazokurochisa havaite patience vabatsiro zvavachisi unoona zvazvinoita vanogona kushajwa mari andika wozira pamwe nishadzi kuti mari kana vakudikana imwe ndezvimwe zvirongwa asi zvokurapa indovanzoti kurapa chako chako mahara kurapa chako chako muruso mahara yevachajwa mariwe mahara handizvo ore thank you uchida kutaura kana tichigara ako pasi hauna mashoko anokwana murunemidzo mumwe muzukudasi murunemidzo idzi ndidzo shasha dzekurwara manje manzwa vachingopedza kutaura mosimudza chizevha kumana kukosimuka kutaureka kumana takafamba kwese kwatinogona nako tichitsvaga rufadzi asi takazosvika panapa ishota hamu takasvika panapa musi wesatadi ndatine mwana akasingagofamba kana kudya mirakoro yandakaona nezuro netestimoni yangu ndeyekuti nezuro masikati akadya mapleti 4 esati mamwe takazopedzisira takazopedzisira tatozotenga apa achinzwa nzara zvikanzi ndakunzwa nzara zvakare asi sekuti tasho vanga vasipo takachingori nevamwe vavo ivava vatinavo panapa zvikanzi ndakunzwa nzara zvakare ndinotenga rimwe sadza here zvikanzi kwete tete chitengai mafuti ndobva ndazotenga mafuti kusvikira tazodya sadza nhasi uno ndaita chishamisi chekuti atamba mwana uyo akasingafambi ngasimuke timone ngasimuke mwana wachona uya kunoyo ngawe mzuzi aonekwe simuka uya pedyo uya mzukuru uya anashirigarai pasi mani uri kuenda mukamera mangu ikwewe ndaida kubatirana kubva avakamona vakamuchokwacho muzukuru womwana wandadziya hanzvadzi yangu inomuchedzi inhamba 2 yake aiwa tinotenda muzukuru mashoko ako 2 3 ndiwo kurapwa pano
Makorokoto murune mirigo.
ndinokumira pamusoro Saturday. Ukubvenga ari pa-oxygen South Africa. Oxygen. We-oxygen South Africa. Upe makatana nebabviswa pakujeni. Mwana wama, vamani murorera ku South Africa. Vafanira video call. Vabviswa pakujeni vakatokwira kuya naye kuno. Munorinzwa? Ndela tate guru kaya. Saka naye mpero unonzane zviya. Indinonzi Kenimo. Udagena mokwandiri. Right. Nyaya yechimbo yaunayo iyi. Pamakaya mwanzi motorani. Takanzi Genmo. Genimo. Genimo wauya mudara tate guru tasu. Iliwo ndiri mpwere kuna tate guru tasu ndizvona iyi. Asi dare rangu rikutsanangura kuti tsvimbo yakakubata. Unati kudii mashoko pamberi peruzhinji? Ndisingazivi yakandibata nezvei. Nezvei? Nezveuroyi. Nezvekubata mishonga yakaipa. Handina mishonga yakaipa nyambo ndabata. Right. Ndo vanhu vandodaidzwa ndichinzwa. Ndo vandoita sei? Ndizvonai. Pamunodanwa muchidaira kuti mha. Kuti mha. Ene nzvimbo yacho yaenda nomechaiyo. Papost inoita iwe suri wakumira. Apana sonanga vanodaya vanhu ka. Shamwari. Nyaya wainzwa kanyi. Right. Iwe wati une nharo. Aiwa nokuti aiwa ndokadhati handidi munhu ane kadhati kathingi. Une nharo zvakabatwa nyedzore kwete sekuru hana kubatwa mwenye asi muroyi mani nyepera kana venharo ngatipikisane. Toratidzana. Hai kwete sekuru hapachina kabata. Toita gindeka. Aiwa ndameno zviri kwamuri se. Aiwa kwete zviri kwamuri indakatosaina ka. Iyo kana usinyira sabara chinhu ngatipejerane. Aiwa ina hapachina kabata. Ko ngatipejerane. Hapachina kabata. Good. Shiri. Kocha mwe usavanye kufudza ka. Shiri. Sekuru Shiri. Ndakutotenda. Sheza Shiri kumugana. Ngabara chicheko kuti chatsemura chipara. Vato chicheko chataneguru chatsemura. Right, dadu mdaiso. Just 30 minutes akawandisa. Nena pesa naye. 30 minutes akawandisa. Ngatikane usadedere. Aiwa wazodede. Thank you. Ngatikane chicheko netsimbe yadambura. Unoitseka pena vasinduka yava. Simba semurume chikomana. Aiwa wazodede. Tera chicheko. Tera sekura uendo. Aiwa msini. Idaiso. Iyo nanga umorisa uchienda ubuda kunze uchienda umorisa uchienda ubuda kunze. Ndizo matambudzo kana ngati fana fana. Iyo chito bata uchienda. Para ile uchienda. Iyo tera chito umorisa. Tera dzinotambudzo. Tera. Tera. Iyo chibata Neti vanhu vabatana, hapuza vanhu vabatana. Iyo chibata. Andigare pasi kana mbaruza. Andigare pasi. Kuna mwana nare. Oh sorry.
ndautange ndatogumbwa kale. Pane mumwe ane tsvimbo here? Ane tsvimbo dzangu ero. Kune mumwe akapiwa tsvimbo here? For these and more stories, tune in to Zim Newsbeat TV with Robert Tafumani.